Muri yeZimbabwe tozwa kuti munhu wese anga aneta nechitiko chema-elections akaitika mugore 2023 uye nesiyom report yakaitwa neSADC vachiti aiwa mafalsehoods aifamba achitenderedzwa nevanhu vachiti aiwa SADC iri kuzoita mafresh elections munyika yeZimbabwe. Munhu wese anga aneta asi muzuva ranhasi aiwa Nelson Chamisa asinyatsi kuunza hope mune vanhu, abva anyatsi kuunza hope kune vanhu vese, kunyange nemunhu anga achiti SADC aichauya aiwa abva anyatsi kunzi installa hope muvanhu vese nemashoko angotaura. Saka tamboendera mberi nenyaya iyi anokurudzira bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti president vevanhu wabva vasvika vataura munhu wavachiti the unresolved issue of leadership in Zimbabwe cannot be dismissed lightly, he asserted. SADC's recognition that Zimbabwe's election lacked credibility underscores the need for a thorough examination and a legitimate resolution. No compromise process can yield a credible outcome. As Chamisa continues his advocacy for political reform, he remains steadfast in his belief that meaningful change is achievable through concerted efforts both within Zimbabwe and through regional international cooperation. The journey towards a more democratic Zimbabwe requires the collaboration of all stakeholders, Chamisa added. From local grassroots organizations to regional bodies like SADC and the African Union, everyone has a role to play. Ndo mashoko anoita bwana Nelson Chamisa achiti aiwa nhau yema-elections akaitiwa mugore 2023 haingoperi nokuti ma-investigators aiwa eSADC akatouya akatikombaila SERIOUS report zviratidza kuti aiwa ma-elections aya haana kumita the SADC guidelines kana kuti ma-guidelines for a democratic country. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anoita kwana Nelson Chamisa achiti aiwa nyange vanhu vakati ma-fresh elections hakuchina asi bear in mind kuti SADC ine evidence yezvese zvakatranspire mugore 2023. Muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro imba musoro pemashoko anoita kugwana Nelson Chamisa. Ina comment section medu saka no subscribe kulike kunotina on the bell icon tombochona maupdates anokupa pano paZim News Live.